Drewmas Media ine dzidziso ine nhungamiro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinotinda Drewmas Media ndinoshadrika ndemarusapi ndiri number 1 fan yeDrewmas Media. Zvirongwa zvavo zvese zvavanoita zvinotipa education zvine dzidziso. If you go pa YouTube and subscribe to Drewmas Media, munokwanisa kuwana ma-updates, munokwanisa kuwana zvirongwa zvese zvavanoita. I think they are doing a good job. I'm in Rusape and Jessepo. Tikati Drewmas Media Taking you to another level. Kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Today is just another day. Linjani babukela bathandekayo eZimbabwe mhla uyakwazi ukuthi lapha esikhona sililethela indaba ezisegudwini, indaba ezimnandi. Lamhlanje sise eRusape sithe futhi sibuye sililethele enye indaba nje elike la izwa but bingakapheli, so sibuye layo isiphelile sesilayo yonke indaba. Usamanye kutaura usati waudzwa zita rako. Chibhawa ibizo lami nginguNesisa Ndlovaya nje njengibizwe nginguNesisa ukuthi ari kumanya kunyani ukuthi nyathina nasi irikupisa nandi kakhulu, so bese sithi maybe ngihle ngibatshele andibathanda ukuthi sithi gaga ngahle ngakhohle ukuthi ikhuluma ibizo lami ngoba indaba esila iyansinda, so ukuthi ngase ngithimsemvethe ngalitshela yonke. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Wonke muri eZimbabwe ndofunga munotondera paya tichimhanya munzvimbo yeRusape tine nhauka yeuroi. Tichiti paya amai vakabatwa vari Kumakuva vasina kupfeka kungidzirwa kuti vairoya. Indaba ekhona iyena leyo ukuthi ugogo owabanjwayo esemangcwabeni engagqokanga kwakuthiwa ucatshangelwa ukuthi uyaloya but kwakungakabi lonke ulwazi lokuthi uyaloya, so yindaba kade sihambile eRusape. Ende patakaburitsa nyaya iyoyo vazhinji kunyanya madoctors epainternet aititaura kuti maconditions. Saka naizvozvo muri eZimbabwe nyaya iyi nhasi uno iri kupinda mudare RAMAMBO MAKONI. Indaba leyi esibuye ngayo lapha isedali elika MAKONI, so yikho esibuye ngakho lapha eRusape ngoba yikho lapha ezoqediselwa khona, yikho lapha sesiyilande khona ngoba ibingakapheli. Ugogo lo bekuthiwa ubanjiwe esemangcwabeni but bekungelalo ulwazi lokuthi uyaloya na o akaloyi, so akula muntu akade ekwazi. Saka tikuda kumbonzwa kuti condition yacho nhasi inotongwa sei. Naizvozvo muri eZimbabwe pari zvino regedzai tipinde mudare tinzwe kuti zviri nyaya iri kufambiswa sei, iri kutongwa sei. Vachanzi vanoroya here kana kuti kwete. Maybe kudhomoka kakwedu Drewmas Media nekuti tajaira kumhanya navanhu vanoroya tinoziva kuti adoroya saka topesa tangodhomoka tingoti hawu mhlawumbe futhi ugogo mhlawumbe ekhanda kaphilanga kahle lathi sebe sesingasakwazi, so lathi sibuye sizozizwela ukuthi mhlawumbe kaphilanga kahle ekhanda o kakwazi okwenzakalani. Yikho sibuye sizozizwela ukuthi tagara mazviri zvinezvi ma-signs and symptoms tinokasika kuaona andikachilidha kunyaya dzakadaro. Regedzai muri eZimbabwe tipinde muchirongwa chanhasi. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Mushauna harangero tokumbira kakune mina emdzimire mabereka ana amtina mpururu kana emkanyayo mandibaya tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana tese tiri vamwe chete. wewerere takumbira shumba onakanda kutenderere wati pagwara reupenyu.
Don't forget to subscribe to Drewmas Media. And remember, Drewmas Media taking you to another level. Nyamkomba Marvin ndiwe Magondo Priska ndini changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekubatwa usina kupfeka munzira yekumakuwa mushure mekunge Abigail Nyamkomba mufi abva kuvigwa yanembo dzako chitupa nemaredari izvo zvaitwa azvitarazvo ndi Marvin Nyamkomba tara kuna Priska Magondo. Taura tinzwe Marvin kuti zvakafamba sei. Notara akasimudza izvi semuchinda. nyaya yakaitika ndeyekuti mushure mekunge taurwa mwana takazoenda kurumuka ari makuseni kubva kurumuka vamwe vakaenda vamwe vakasara kumashure vakasara kumashure unosanganisira inini kuti ndakandiripo nevakomana vairi vari mumwe takutera nenzira yatakanga tafamba nayo takazoti pamberi pedapo panenge paine mabaramombe ndobva taona munhu ipapo pane ngomana katoti pane munhu ari papo apo ndokubva tati pamwe vanhu vavo wakatomwahodoro pamwe akatadza kusvika kumupani kudhapa tatifambe kubva tasvika paarea pacho mukomana ari munomu ndokubva anonzi Tendai ndokubva ati inini varumeka handisi kudarika papo da kutanga nanyatsoona kuti zveshuwa munhu here akadhakwa kana kuti chii ndobva akabva asvika ipapo isu tanga tatoti pfuurei mbichana achibva ati akomana zvandatotaura zviya zviya uya muonewo zvandiri kuona ndokubva tatotenda ndobva tadzoka zvikanzi imama akavari papo zvikati ndiwo akati zvanzi ko mama muri kuitei zvikanzi ndiri kutsvaka mabhurumu andiri kutsvaka mabhurumu zvikanzi mabhurumu uda kwadini zvikanzi ndo zvandiri kutaurira ndobva tati nyaya ikai apa hawana kupfeka zvikanzi ko hembe dziri kupi zvikanzi dziri apa vamwe vasina kubvaitawo kusapfeka vamwe vaine fitcoat dziya dzekugara dziya dzakareba dziya dzi asi hembe wasina mapitcoat kare chaizvo ndobva tati isusu manje tisvike padhuze dhuze nawo hazviiti tanga tiri vakomana varume 3 tati ngatidaidze vanatete ndobva taenda kodaidza vanatete vanatete ndo vakazouya vachibva vasvika pavari vovabvunzawo zvikanzi ndiri kutsvaka mabhurumu saka vanatete ndo vakazovatora vachibva vaisa pavakavaisa vachibva vaenda kumba kwemunin'ina wacho vachibva vamutaurira kuti taona sisi wako apa asi havana kupfeka ndiye akazouya nehembe achibva asvika kubva wadi achibva wapfekedza isusu ndobva tatodii ndobva takazoendawo kutaurira sabhuku kuti ndozvataona kuti musoro sabhuku akati nyaya inoda kuti titaure bhozi ikazonzwika ikangonyarara mhosva inozopuhwa iyi sabhuku achizotiunganidza ndobva akazoti saka muri kufunga kudii kati ameno ndini sabhuku kati ini nyaya ndakutondisa pamupamba washe ndokuenda kwakaita pamupamba washe handizii hangu kuti maiguru wangu akazofonerwa nani ndakazonzwa wakunditi afonerwa kwamakoni zvanzi uyai ndobva tauya kuno ndobva tataurwa zvatakataurwa kuno kwamakoni ndobva tadzokera kwabva tazonzi panoiwa samanisi inonoda $70 ndobva tabva tara $70 ndobva tazopuhwa tetera nhasi ndosaka tiri pano wakanga wari pamakuwa here kana kuti wakanga wari kurodhi hamusi kunyatsojekesa kuti vanhu vanyatsoziva kuti
Bozi wati makanguru kuenda kurumuko. Muri munzira. Wari kure nemakuwa here, wakanga wari pamakuwa here kuti dare rinyatsoziva kuti pamakawana chaipo ndepapi. Wakanga wasiri mumakuwa. Wakanga wari munzira inoenda kumakuwa. Kuma 300 meters. Kubva mumakuwa. Masvika pamakuwa makawana paine anything here chakakanganisirwa pamakuwa here. Pamba pachiratidza kuti pakafambwa here pakanaka here pakakamira sei. Pamakuwa patakatarisa tina chatakawana. Muna chakawana zvese zvava zvakanaka. Takabvumirana kuti zvese zvakanaka. Right, iro riri kutaurwa Priska. Zviri kunzi pakange parafiwa ndokuradzikwa munhu mufi awo makuseni aya kuenda dzava dziri dzinguva zvakare kuti tinyatsonzwisisa nguva dzamakamona dzerumuko manguai zuva rangarisati patakazovaona ipapo zuva rakanga rachibuda asi patakadarika tichienda patakapinda mumakuwa zuva ranga risati rabuda. Hamuna kuwaona pamamu patikuenda tina kuwaona takazoona pakudzoka zvekuma 6 hanzi takakuonai muri munzira kuenda kumakuwa saka muri inoda kuziva kuti chinangwa chenyu changa chiri chei. Ipapapo pfungwa dzangu dzekenge dzaange kuti rasikei. Dzinomborasika here kana kuti dzakatanga kurasika musuru? Dzimborasiki. Makaziya sei kuti pfungwa dzenyu dzarasika? Toda kuti mutipindure kuti makaziya sei nekuti zviri kuratidza kuti muri kubva mazviita zvinyore kuti aiwa pfungwa dzangu dzanga dzarasika. Makaziva sei kuti pfungwa dzenyu dzanga dzarasika? Takubvunzai kuti dzinomborasika here mukati aiwa, asi apa makaziya sei kuti dzanga dzarasika? Aiwa, ndakuchitotaura. Taura yenyu tsanangurai pamakatanga. Mati tsananguri pezvakatangira kuti muzoone kwamuri ipapo. Titsanangure kuti zvakafamba sei kuti muzosvike ipapo. Saka ndiri kudaro kuti hapana zvandakanga ndiri kuziva. Munomborota here muchifamba usiku? Munofamba usiku here kana kuti chii? Aiwa. Hamumboroti muchifamba usiku? Hamufambi usiku zvakare? Ndifambi usiku. Munogara nani? Ndinogara navo. Pamusori. Kana kusimuka kusimuka. Ne nambuye. Diwani. Ni Regis. Urichini kuna Ndimuzukuru. mwanawe mwanakoma nanganasikana. Mwanakoma. Alright. Ndamuzukuru nita mbuya. Wanorasika. Ati wanokangana, wanopfuurira. Kana unyinya kukangoda kuti gunyerere. Wanotozoiwa nawo. Watosangana wani munhu arasika pamwe. Ndoke kutanga here kana zvagara zvichiitika? Zvagara zvichiitika. Mubhuku mudunhu renyu vanhu vanozviziva? Pane mwana mai zvakadaro hazvinganzi pane, nekuti vanhu vanogara vagarisani vanenge vachitoziva kuti aiwa mai avo vanodii, chikadai chisina kuita chikahadziko kadai vanga vachiziva mubhuku menyu. Zvekurasika vanorasika. Vanozviziva here sabhuku? Vanozviziva here madzishe enyu? Vanozviziva here kuti ndo zvavari?
ngati anguyitse kugara kwandita nawo hapana ndakamboudza kuti ndozvikuita nekuti ungasati wamboni kwasina nguo dzawo iro dare munhu anorasika njere haazvizivi kuti ndinorasika njere anototi kana atorasika njere anotoshamba kuti kondauya nei kuno zvamboita sei kuti ndisvike kuno but wanozomutsanangurira kana uchirasika njere musoro makomo hautozivi kuti urasika njere asi vanhu mntu anofanira kuziva kuti munhingi anorasika njere pamusoro yemambo ndakataurirwa nemuzukuru wacho nemwana wacho zvekare ndini anonzi Magondo wacho wese wakanditaura kuti tete wakurasika pfungwa hakusiri kutangisa wakanditaura kuti kwa 6 times wachirasika pfungwa wese baba nemwana muzukuru kati pano wakataura here akati hapana adi kuti ndikatobvunza kuti kune madzishe nemasabhuku pane wakataura here akati hapana watakataurira saka imi maakuzoti chii makataurirwa sei iye muzukuru wacho achitaura kuti hapana watakataurira nekuti nditete wenyu maauda kutaura kuti musazika kuti mune muroi mumusha menyu mouya motsigira nhema ndine mwana wacho ndine mwana uyu mai vongowati regai ndinonyaradze mumwe afirwa ipava akatitorera mane anga ava ndipava munini wangu watotomai wakataura kunani pamusha pafiwa ndodzauta wakataura kunani mai wakataura ndopfungwa yawakatora kuti ndikufungira kaii mai okengowaenda kuno pamusha pafiwa taiga munhu wakati chiregai ndiponorare ndiri kupi kune umwe ndokwangowari kumba kwani kwewawa ndokwawakarara here ndokwawakarara ndokwawakazobva wachirasika ikoko warara ipapo wachitsanangurira inini wakati mbaumu zvemakutaurwa kudai saka panhamo wanorara nemapitikoti wangu waine hembe dzavo saka hembe dzakazoendepi ndozvendoda kuedza kutsanangura wakati iwo mbaumu zvemakutaurwa kudai pamwe zvenge zvautaurwa zvakanangani handina kunyatsonzwisisa ipapo samai wakura wabva wati iwo ndakuda ndakuenda kupi kumba kubuda kwawakaita umbaumu hungu wausiku hawana kuzoziva kuti wafamba sei sekutsanangura kwarudini usiku hwese hawana kuzoziva kuti dai manyatsobvunza kuti mekenge muri papi vanogona kutsanangura kuti wakazorasikira papi asi kuzoti wazoziva usiku hwese nechando munhu akatotsvage juzika kana bhashi rinori kuti okumwa wakatoonekwa ukenge waripo ndenge ndisipo padhuze waitobvunda nokuti semunhu ekenge asara nepitikoti bedzi neheti pai mumusoro wakakumurwa nani wachikutaurira hawaziva akawakumura dai mawapamukana wekunyatsotsana iwe ndiwakataurwa hawana kutaura kuti ndakumurwa nani wapamukana nditaura hawana kumbozvitaura zvese hawamuzivi kutaura gara kupasa kamambo chokwadi hakuna munhu anozvikumura kunyange wakazvikumura zvikange zvauya ndopazvinouya zvei kuti warara kumba kunhamo haugoni kumuka kana kuti kurasika uchienda kumakuwa usina kupfeka inzira iyi mameters ataurwa 300 meters padhuze nepamakuwa panixitoona makuwa saka vanhu vari uko kwakuzoenda kumakuwa wobvayo kwanga kwaedza manje unonga waedzerwa wakuchitowanda muchigwenzi ndo zvakazoitika munhu pamusoro changamiri ndinoda kuti nditi zvakanaka zvokutaurwa chekutanga mhuri yekwanyamukomba ndime nyamukomba ndimuzvare Magondo asi ndime nyamukomba zviri kutaura kuti vari kuti kufa kwakaita uyo akafa zvine chekuita natete napriska chekutanga ndizvo here zviripo panyaya kana zvirizvo zvakanaka asi pavari kutaura kuti wakawanikwa kunzira yekumakuwa zvakaitika ndezvekuti
mudzimba kwakafiwa kwekuine rufu kuri nechekuzasi kweruware kudai makuwa ari nechepaseri pechecha kana vanhu vachibva kumbako kwakafiwa vanokwira neruware voenda kuseri kwemachechi kwevaichechi kuenda kumakuwa ndo pari kunzi 300 meters because vanototenderwa kudai saka rodhi yakabhiwa nayo vachienda awa kumakuwa yaitopfuura nepavanonzi ndo pawakaonekwa vari watotena wakuenda kumakuwa kudai ava wakumba kwavo vanosvikawo kuti ipapapa woenda wakadai so kana vari kubva wapamba pane rufa saka nyaya iripo ndekuti kupumana kuripo ndekongoti uyo akafa uyu akaurayiwa natete imhuri yekwanyamukomba iri kudaro vakataurirani izvozvo matozvinzwa kwamuri vakataurirani ndo saka ndabvunza kuti ndizvere ndo nyaya iri iripo indati nini ndo saka ndati ndoda kuti munhu ekwanyamwetauro kuti wari kuti here ndabvunza kudaro ndichikutanga kutaura kuti wari kuti here munhu akafa akaurayiwa natete nekuti ndo nyaya iri yekonekwa asina kupfeka munhu anonzi aonekwa asina kupfeka anenge asina chinhu wanga wakapfeka but zvaitika nekuti pabva kuwigwa munhu wanga wakapfekei wanga wakapfeka pitcoat yavo yanga wakapfeka yenge ine moziva pitcoat dzekare dziye wanga wakasonera chinhu kuzasi kuno chisiketi chekare zvokuti kupfeka kwavo semunhu engaenda kurufu munhu anenge munhu wari kutaura kuti hembe dzawakanga ataura kuti hembe dzawakanga wainadzo wakapfeka kurufu dzawakanga waonekwa ainadzo kurufu sandidzo dzawanga ishuwa yakatochaigwa hembe iyoyo dai zviri zvekuti ndezverufu handiti wangadai wakarara kurufu wangadai wakaonekwa aine hembe dzawanga wakapfeka wachirara nevamwe pai parufu ine handisi kuzviramba zvese izvo but ndikuti kuti wazonzi nhasi endwauya vari mudare nyaya yavo iri kuti saka imi mwana magondo munoda kuhanziridza muroyi here mangwana anokuroya wozoita sei tiri kutofara maningi kuti nyaya yakauya kunoende toziva kuti kune kuseri kwechuru but kuseri kwechuru kunoendwa vanhu vakuda pachena kuti vari kuti muroyi ichangambere chiritsanganye kuti pafoni ndipo wakapfeka roko regreen handizivi kuti pokazonokwana pitiko roko ravo regreen rekengaendi imbuzoniwa hanzi roko renyu regreen rakange raenda kupi hamunauziya makakumura hembe dzenyu kupi makarara musiwo makandorara kupi ipapo musoro wangu wekengo wange kusanyatso ziva kuti ndiri kudini zvandaika kubva ngechekuti munhu anochinja pfungwa kamunharaunda unotozikanwa nevanhu wese munharaunda kuti munhu anodini anochinja pfungwa pane here wamauya nawo wangapupurira kuti munhu anochinja pfungwa kunze kweikwa magondo wacho chete arutaura kuti ini ndakataurwa but muzukuru tamubvunza kuti pane wanoziya here akataura kuti hapanai pamusoro ibuka pamusoro idari ndindimani ndiri mwana wehanzvadzi yamuzvari ndiri munun'una waya wakagarapo kushemagoni emunonzani ndonzi richard magoni pamusoro tete muzvari wamunhu akura handizivi ndikambobvunzawo kuna sabhuku wavo sabhuku dzuda naiwana nyamukomba kuti kunze kwechiti kweichochi chakaitika ichi ndekuti tete kana ndakatarisa wane makore akuda kusvika 70 wari mumusha manyamukomba ndiri kubvunza kuti kunze kwechiti kweichochi pane zvimwe here zvakamboitika zvakada kunangana nechiti kweichochi tiri kubvunzawo kuna sabhuku dzuda newanhu kwanyamukomba ndiri ndigere na priska nyamukomba pane pavakamboti rwarei gore rapera iro ndikatombovatakura
vaendesa kwadokta kunyasura. Zvekurasika kwavo ndakatozobvunzwa kaka history musuno kuti pamakabva undotakura mbuya paya vakazombobuda ari masikati avo. Ndakazovabatira nzi kuzasi uko kwamakurumidzi andauza taienda kupi kati wo aitsanangurira ndiye muzukuru wacho. Iyi history yazobuda kuburikidza nechiitiko ichi mazototaurwa nekuburikidza nechiitiko ichi. Ndinofundoringa kudaro nyaya yehembe iri kutotishungurudzwa nanhasi. Hembe yavo amaya, hembe yamaya yakazowanikwa after 6 days 7 days yakawanikwa iri kunzira yandinoshandisa kuenda kumba ndichibva kwandinenge ndichibva nyangwe netsoka nyangwe nemotikari. Asi payakanga iri inge iri pane zvakaita seuswa huri panze apo unenge loni zvokuti uri kuro ndonasona kuti girini yehembe yavo dark girini iyo ndokala yehembe yavo takundikana kuti tuye zvedu nani nayo kuno nekuti patakatowana hembe ndofunga ndakafonera ishe mupamba washe. Yanga iri kure nedzimba zvakaita sei hembe? Pane munhu ari kuvakawo pedyo neni ndofunga 250 meters kubva pangu aripo nemakuwa inge kuzasi kweruware nekwemakuwa tongangoti 400 meters. Asi munhu akatozoiwana muzukuru wacho akanga auya kumba aida kundinzwa kuti muri kutakura vanhu vakuenda kumabhetere kwagurure muzotitakurewo. Ndo nhau yaiti ndo nhau yandauya nayo. Asi akabva anditi ndiri munzira kuuya ndaona hembe yambuya. Ndakatoiona kupi? After 6 days. Yes. Ndofunga takaona kuti hembe tinoona kuti hembe waiona papi. Ndokuti takatombotsvaga hembe nana baba vake. Mukatenderera panzvimbo iyoyo mukaishaya? Takafamba asati takuiona. Tine vamwe vakomana vakanga vaona mbuya makuseniseni vanonzi vanotenda inonga nanyasha. Okay. Asi taona hembe ndakaona kuti enda unoudza chinyamukomba kuti hembe yatadini taiwana tisati taibvisa payawanikwa. Saka ishe mupamba washinda vatsanangura kuti hembe yazowanikwa vakanga vati tinokumbira kuti ndizoonawo hembe iyoyo seexhibit. Saka ndo mashoko andakabva ndataurira muzukuru wacho. Pakatotaurira baba muzukuru akazouya nehembe kumba. Saka baba vati hembe iyi chichengetai kusvikira nhau yanini yataurwa yapera. Saka hembe iyoyo ndini ndinayo. Okay. Totenda. Alright. Dare. Munoda kuti paitwe sei vaende kuseri kwechuru tizonzwe dare iri hadidi? Kuti vanoruya here kana kuti havaroyi? Nekuti kana vari muroyi waparwe uroyi unopera, ndosaka ndikuine matare uroyi unopera pachiwanhu chedu. Saka munotaura pamusoro ibuka mubvunzo wandabvunza wazuda sasabhuku watipindure yawo. Asi ndaida kuti wekwanyamukomba watibatsirewo ipapo kuti kusvika pa70 years dzawagara nawo pane zviitiko here zvinoda kunangana nezvo? Mubvunzo wenyu unozobatsire chii kudai? Nekuti ndiri kuona muruda kuti upindurwe. Uyo atopindura, I think atitaurira sasabhuku. Uye wananyamukomba wataura kuti aiwa muzukuru wenyu ataura kuti izvo hazvina anodi anozviziva kuti ndo zvaanodi zvaanoita. Saka handisi muchada kuti zvibve kupi. Nekuti wanamukomba watotaura, muzukuru wenyu ataura kuti uyo isusu mbuya anozviita pamba. Tikati pano wakaudza here? Akataura kuti hapana, I think ndiwe kwanyamukomba uyu. Handiti? Saka munoda umwe nyamukomba upi futi kuti akutaurire? Tinokumbira pane zvimwe izvo zvandoda kuti nditi pamidziro.
pane nyaya yataurwa zvakasimbisa muno yekuti munhu kana achipenga iye haatozvizivi right. Ndoda kuti ipapo dare chizive kuti kupenga kune mapercentages, kune malevels anditi hakungopatiki munhu apa 100% yemental disturbance. Zvinototanga nechekure nechekure handiti tete wamunhu mukuru zvakanyanyisa zvokuti zvimwe zvinhu zvacho pachokwadi havatozvizivi. Vamunhu ane 90 years and more vapa yamberi nenyaya yekukura ndizvo. Musi uno uyu watakaenda kunoichema muzukuru wedu akashaika pamadziva uko, ndiine munun'una wavo ofunga vari muno mudare rimwe, munun'una wavo tete Alice vari masura wakatonditaurira ini wakati zvaakuitwa natete wenyu kumba uko, kumba kwavanogara uko hazvisiri chaizvo chaizvo. Vanopatika vakukotuka vana nekunyima vana chikafu vachiiga shuga nezvimwe zvakadaro zvavakataurira kuti tete kwaakudini, kwaakukura. Zvimwe zvacho munoita muchingowaregerera munhu ane 90 years, munhu anenge akura. Saka ndiri kuedza kukupindura ipamuri kuti munhu anopenga haatozivi kupenga kune mapercentages. Hazvingotangi nekubva waenda pa100%. No. Ini mai vangu vane 114 years. Izvo zvisanai varikuzivo. Takutoita wokusumudza wokuita sei. Kupenga kwemunotaura kuti munhu akura anopenga. Haapengi zvekunzi anotaya nzeve kwete. Anopenga zvekutaura asi kwete zvekuzvibvisa hembe. Haazvibvisi hembe nekuti munhu anonzi akura. Anotaura zvekuti vamwe munogona kutadza kuzvinzwa semunhu anenge akura. Ndinawo mai inini wangu chaiwo chaiwo wana 114 years. Waripo pamba pazidoka. Titogara nawo kana wakutosumudzwa kutowarora wawatiwa tarinzwa. Right. Ndinoda kuti iwo tiri kuabvunza waenda pakundomhanyira mberi kwekuti aiwa pfungwa dzangu dzakadii dzakarasika. Ndo paita kuti dare rizoda kuziva kuti ko iwe unozoziva sei kuti pfungwa dzangu dzakadii. Vanhu ndo vaifana kuti vataure kuti chii pfungwa dzakarasika, kwete kuti iwewe unozviziva kuti pfungwa dzangu dzarasika, pfungwa dzangu dzakaswatuka. Ukaona uchikuziva izvozvo hausati wapenga. Nekuti uchiri kuziva kuti pfungwa dzangu dzarasika, pfungwa dzangu zvapane chidhakwa mangwani inotaura hana ndakadhakiwa asi akutaura zvaangarora kudii kutaurira akudhakwira kuti adi nyadzi dzaye dzidii. So ndizvozvo zvimwezvo nambuya kuti aiwa hatisati taakuti munhu akupenga zvekutaya kana kotine tiri kuenda nawo zvakanaka, hatisi kumboona pauri kurasika chii pfungwa. Saka sezvinhu zvaitika mweyo mudunhu vanhu vanoda jekeso, uye chiitiko ichi kuti wafugura hembe wabvisa hembe pafiwa pachivanhu vanoti ukaona bere rakurutsa imvi iwewe mashaya hwai wotoziva kuti hwai yadii yadyiwa, kana kuti chembere yadii yadyiwa. Ndo zviri kuitika apa kuti tiri kuda kuti tione isusu so that kana vachizoenda muchidzokera aiwa even kudare wakawanikwa chii kuti aiwa mbuya hawana kudii ko muri kutyei imimi vana magondo chamuri kutya chii wapumwa uro here hawana asi vanhu vanoda kuti wadii wajekerwa. Okay, saka sare tikawaende tondoona vanhu vajekerwe then odi woenda zvakanaka. So that taone kuti kana paine zviripo pavari zvigadzirisa so that zvisaitike mangwana zvakare. Saka ngatisimukei teni pamusoro yemambo rikumbira riri kuti bhezi
haina kusvika panyaya asi vamukuwasenzesa kuti zvenyu vana magondo mukuwasenzesa mbuya saka endai kati pururuka nhai mukanyayo mandibaya tinokumbira gwara reupenyu idzi dzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi nzira dzimwe chete anoda kuchitendero achida kuchiwana tese tiri vamwe chete uyewererenje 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 ndakumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu Don't forget to subscribe to Drewmas Media. And remember, Drewmas Media taking you to another level. Ongu amure Zimbabwe nau yatongwa mainzwa wainzwa senyaya. Indaba le sesizwile sesisuka khona edale ikhulunyiwe lemuli zakhona zikhona sizwile labo bezikhuluma bese vataura masides avo asi pari zvino ka hanzi zvona mambo nyaya yatiomei takuiendesa kuseri takuiendesa kuseri sihambelayo emuva siyeza ukuthi ngeqiniso kwenzakalani lapho esizezwa khona lonke iqiniso ngoba lathi iqiniso lakhona sikalitoli but wonke abantu bakhulumile amaside abo so asamene siyokuza ukuthi uhamba njani saka nyaya iyi pari zvino amuri yezimbabwe yanzi izvo ngaichienda mambo makoni vanogara vaine vanhu vavanotonga navo n'anga masvikiro uyezve maprofita saka zvanzi izvo nhauyi hatikwanisi kuti titi gogo vanoroya kana kuti havaroye saka pari zvino nyaya iyi yakumboenda mumatare kakuti ichinoongororwa saka next time tinenge takukupai nyaya ichibva kumatare tinzwa kuti vanoona pamweya vari kuzoti gogo havakachena here kana kuti havana ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba ikho phela sesithatha indaba le sesihamba la kulabantu ababonayo ngoba umkhulu wethu lapha uMakoni akahambi yedwa akakhokheli yedwa ulabantu abamncedisayo ababonayo emoyeni it's either ngabantu abechurch labanye nje abakhona ababekhona ukuthi bencedise abanye so yiba abantu ancedisana labasebenza labo so lathi sithi lathi sibona ukuthi ugogo ubanjwa ngapi ubanjwa right engabamba bambi uyabamba ibizo lami don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.
mama